what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, Hondo. Alwaza imanya manya daga badesa, tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, Hondo. Alwaza imanya manya daga badesa, tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumako Zimbabwe. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program The Forgotten Veterans. Chirongwa chatiri kufambira varwi vehondo yerusununguko, vana mujiba, vana chimbwido, vabereki, tichinyora nhoroondo yebasa ramakaita munguva yehondo yerusununguko. Munogona kunge muchiona chirongwa muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, kana muri kudokwairira nekuvavarirawo kuti aiwa, inini nebasa randakaita ndoda kuti mhuri yeZimbabwe vanzwe nekuonawo zvatakaita. Tibatei panhamba dziri kubuda, tinotaura nemi togara toya ikoko. Vari kure, aiwa, tinoronga tonzwa kuti tingazvifambise sei. Chirongwa ndechenyu, chirongwa chinonzicho The Forgotten Veterans. Uye zvakare kunogona kunge kuine varwi vehondo yerusununguko vagere kune dzimwe nzvimbo vasina internet, asi imi hama neshamwari, vana nevazukuru, ndimi munotoziva kuti ndina baba, ndina sekuru, ndina mukoma, ndina hanzvadzi yakanga riri gamba rehondo, kana kuti ndine vabereki vangu vari kunzvimbo yakati, kumusha kuna mujiba, kuna chimbwido, asi haana internet, haasi kuonawo kuti ndo zviri kuitika. Vabatei, vazivisei nezvechirongwa chino. Imi mutibatawo, mutizivisa kuti ayo kwakati kune gamba ririko, munokwanisa here kuenda ikoko. Tinotaurirana toona kuti tingasvike ikoko sei, kana kuti ivo vangasvike kwatiri sei. Regai timboenda kubocha kwamatanda, tinotaura nemwanasikana, tinzwewo nebasa raakaita panguva yehondo yerusununguko kubocha. Munokuziva kurest camp Bezo Bridge kwamarangewo yakatsva, yakapisa hondo ikoko. Regai tigare pasi nagogo Matanda tinzwewo nhoroondo yavo kuti basa ravakaita vakafamba nepapi. Gogo Matanda, toda kutombobvisa bhachi reugogo iri. Kana mai muri mufundisi, kana muri ndine zvimwe zvigaro zvese toda kumbozvibvisa. Toda kudzokera kubocha kwamarangi. Handitika tichifamba nenhau yedu tozosvika pana gogo Matanda. Handitika toda kunzwa kuti kwamakaberekerwa kune Rukuvhute ndekupi, uye mhuri yekwenyu nezita rekubarwa ndiripi tisati tasvika pane ragogo Matanda. Ini ndozi Eugene. Eugene. Hlwayo. Tubva kwamarangi. Mbukuma Matanda. Okay. Ndichinzi mai Matanda. Handiti mhuri yekwaHlwayo makabarwa muri vangani? 8. Mumba yamai wangu ini. Vasikana 6. Vakomana 2. Ita 8. Handiti kwamarange kao kubocha manga muri kwa Johani Marange here kana kuti? Hai, taipinda Church Methodist United. Handiti Yepa Matanda pacho ipa. handiti ndokukurira kwaMatanda. Ndokukurira imomo, ndomubhuku mandakazvarirwa. Ndokukurira imomo. Ndokuzobva hangu kuya nenyaya yekuroorwa. Asi iyena murume wangu ndiye iyena vamwe Matanda ndiye sabhuku wacho. Saka mutori mai sabhuku? Ndiri baba wake ndiye yasabhuku. Iye mwana haana kuti akasabhuku. Saka muri mai sabhuku? Handiti ushe ndio mumba. Handiti ka panguva iyoyo muchikura
muarea yemu yamatanda mabhunu kana kuti masoja aSmith vaiuya zvakanyanyisa zvekuti isusu katitori pai parodhi zvakangoita iyoyi iri papai ndo pane mashops epamatanda ndo pane chikoro chamatanda primary clinic ndo paiva iri saka ipapa apa paiva nerodhi futi yaiuye kupinda papi murodhi yedu iyi big road inoenda kwamarangi hospital ndo pataigara taitoya padhuze neparod nechikoro neclinic zvese zvaingoya pa1 ipapo saka maakuziva muri chimhandara masoja aSmith aiuya achiti chii aiuya achitibvunza ka toda kuti mutiudze kune macomrades kuti ari kupi mazuva ekutangisisa chaiyo taitoti kana tikanga tabvunzwa kuti tikuda macomrades ka taitoti hatiazivi kusvika macomrades akazotidzidzisa kuti mukaramba kuti hamuazivi hamunotodii munotokanganisirana naivo imi muchibvumai kuti todini tinomaziva handiti ngatidzokerai pamakatanga kusangana nemagandanga zvakafamba sei kuti muzoziva kuti iri ndo rinonzi gandanga akauya umwe musiso ari makuseni igore ripi kana muchiri kurangana 76 okay auya ari makuseni pa76 pakuzvarwa ndiri wa61 okay ndiri wa61 January 1 saka pandanda nemakore makadipa handichaziva kuma 15 years ago saka zvadaro wakatiti tiri muno mubhuku muno mamatanda tiri kuda chikafu munotofanira kuti mudini mutaurirane nevamwe venyu bhuku kuti mauya magandanga vari kuda chikafu kubva kuti kusvika kusadza remanheru then manheru ozoita base night base saka zvadaro zvechokwadi takafamba hainda chakati sare zvangu but naaiziwa semunhu anga ari ake jegaro ndo pavakati toda tii tobva tabika tii tobva tavapa sadza masikati hatidi sadza nederere tinoda sadza nenyama masvona vanhu vaingobata huku dzavo motika topuhwa isusu muzichendai modi mondoabikira totsvaga pamba pedu isusu papasingaiti zvechokwadi nokuti ndakuudzai kuti aipai parodi papasingaiti zvokuti aitobuda handi kubuda mubhuku mamatanda kubuda kuenda kumwe kunzvimbo pamba pamba pataibikira pachona pamasibhera taichinja nokuti tikaramba tiri panzvimbo 1 ka unogona kudini kutengeswa modini wokurira ipapo nokuti vanhu kwaka kuina vatengesi zvechokwadi zvokuti kamaitonyasa kutotika kuona kuti uyu munhu akamira sei anogona iri kutaurika naye kuti timutika kune magandanga auya saka tozobika sadza riya taibika pamasibhera pafoya pakatsidzira nekwachada maganda ekutanga vainzana comredani makatanga kubikira muchiendesa sadza kubhesa paiyana chop paiyana shuwa paiyana bhomba mukwende paiyana jimi kata papaina isgai paiwana mamwe handiti ataki yekutanga yamuchiri kurangarira muri kubocha yatakaatakwa 76 musi wa26 tiri ndingati zvakaitika pandezvokuti ka takangoti ndaiva ndiri kwatete wangu inini hanzvadzi yababa ndokubva ndazizvo nekune magandanga ari kupi ari kumamunyoro
kuri pamhiri pedu kudaiso. Saka ndokwataiva taenda kwatete wangu tichinda kundodyara chibage pamba pake muna December 26 December tichingobva Christmas 1976. Saka ipapo taenda takabva tangosvika tichisvika makuseni mapasi 10 pakazobva pazoita zvisina kumboita zvakanaka ipapo. Pakaitika hondo. Teta wangu akatofa ipapo. Vakabereka mwana kupi kumusana. Mwana yane 3 weeks dzekuzvarwa. Saka munongoziya ka zvezve vanhu vaiyanika yake kakutengesana so kekuti kana iwe munhu uripo usina kuenda kumagandanga. Magandanga acho futi aigona kukudi ukutika sei usina kudi kuya. Saka teta wangu ndo paakazosvika pakufa aine mwana kupi kumusana. Mwana wacho akazofawo hake asi akatofata mukadzi mwe mukuru atozororwa. Teta wangu ndo paakangofira ipapo mwana akasara kupi kumusana. Isusu taiyapo takagona kudi kutiza. Yakatanga sei hondo iyi? Dzadza kuenda kuma1 paipa kuti vakudya chikafu chemasikati ndopakabva pauya maherikopta anokwana kuita 4 ipo papo. Saka iyo magandanga akabva atoti wanotora ichinyi kavha waigonawo kuenda mumvura, waigonawo kukwira mumuti wehwanda kana kutobvisa hembe chaiko. Waitobvisa hembe yononga wakatodii wakapfeka kuitira kuti usadii asaona kuti hembe pamwe dzimwe dzenguva yewhite nyaya yewhite ndiyo yanga iri patarget zvakanyanya mazvona. Saka yobva yatorwiwa zvecho pakarwiwa ipapo ndingatobva kuma1 kusvika kuma7 dzemanheru ndo paakazobva adii aenda maonai pakafiwa pakatofa vanhu vanokwana kuita 29 ipapo mupovhu 29 ndokubvafa gandanga ini ndakangozwa ngoti hwana asandazvidii kuzviona handidi kunyeba kuti ndakanoti gandanga racho ndiyani adini afa nekuti ini takabva tatoti kubuda kwatakaita mubhesi umu takabva tangotiza tobva tadzika nerwizi kusvika takasvika paka dhamu tikabva tanyura mudhamu muyamo wongobudisa chii muno iyi takabva tangonyura imoti titori vasikana vanokwana kuita 3 magi katsidzira naro minzi yamasibhera neni tiri vatatu. Tete vakaita sei? Vakaita zvakupfurwa? Vakaita sei? Tete wangu akapfurwa nemasoja smith. Nemasoja smith. Vakatadza kutiza vakaita sei? Asaimbokwanisa kutiza nemwana kumusana. Apa chaipo chinhu chainetsa ndechekuti ukanga wakaremerwa kuti chokwadi kutiza udini haugoni, asi ungori hwani wakazvimirira unogona kudii kutiza. Unoziva kwako asi waidini waitiza chinda. Saka imi ndokunopinda mvura? Vatapinda mvura. Makagara kwenguva yakareba? Tikagara kwenguva yakareba ndifunga almost 3 hours tiri pai tiri mumvura imwe yamwe. Tikazobuda tabuda zvezvatakuteedza nerwizi tikaona kuti dzadai tobva tamhanya kudii kuyambuka kupinda mumatanda masvona. Dzikabva ikokokoka tobva tadii tobva tahwanda mashizha kana kuti taitotyora shizha totodii totoisa pamusoro ukatoona kuti pendiri hapana chinyi hapana kavha wototyora shizha rere kana kutorara pasi wototanga kudii kutorora uchida zvokuti kana ngoti rara pasoka ita soda nhasi chiri kuzviziva taidzidziswa nemagandanga ndotozviziva ndotozviziva ine ndotozviita. Yakazopera sei iyoyo? Takabva tatoenda kumba musi uyo asi pakafiwa. Taenda kumba then dzaidaika dzikabva ukoka dzaiuya uku kwamatanda dzichiya pamagurosa pamatanda kuitira kudii mashopuka aiwa akadini akavhurwa musocha asi akazovharwa nekuona kuti chii zvinhu zviri pano zvatodini zvatoipa ouya ikoko. Saka ndanoti ndakuudzai kuti tiri pamashopu isusu dzimba dzedu dzakangopana negotsi nemashopu uku kuita primary Matanda primary school. Saka taibva tadii
ipapo ndopakabva pati dzaiti dzikabhururuka dzaiuya uku kwedu dzosvika dzomhara. Patakasvika isusu takatosvika pamba patori nemasoja. Tasvika paine masoja wakatoti ngaiuye kuno. Tobva taenda paya tobva tasvika zvikazi iri kubva kupi ndikati tiri kubva kupi kumhiri uku kwatete wangu taakupa wrong direction manje kuti uku kuti atiri kubva uku zvikazi tangaigara vatagara pai pasi musi wachona iwo ndo musi wachona iwo wakaitika hondo iyoyo tagara zviya pasi paya iye akutodini iwo masoja aya manje akuti hapana anosimuka akutakura zvino manje vanhu vadi wafa. Zvikazi wechikuru uyai kuno wakatorwa vana mai vedu zvikazi toda kuti mutaurire mai masai vanhu vadina akauya akabudiswa pai pamashops vedu akaita line up kudai zvito mazvona ndobva adzikiswa pamashopu pai ndokuti izvoni tipei masai ewanhu adina wafa ndopatakabva taziva mutori chii mwana akazi toda kumutora mwana kuti tiende naye mwana watetangu zvechokwadi wakaendwa naye wakaenda naye handi kuti wakaenda kudiba nokuti mwana aive mudiki mazvo saka aida kutoedza kudii kubatsira kuti adini aone mukaka wokudini nokuti maishitaiwa atodii atofa nditika ndibva vaenda naye echibva vaenda kuita 1 week naye ndobva vazoya naye pavakafa ipapo vanhu vachiidentifyiwa vamuchiri kurangarira ndanani pana Magi Mukotekwa naizve vamwe vachoda kuti vakangana pana Magi Mukotekwa pana Shaileti Mate Mise pana vamwe vachoda kuti ashaya ndopamati pakafa comrade 1 ndopakafa comrade 1 ava vakafa ndo pofu ipofu yese 28 na tete wangu yena mevisiye upa akafira ipapo tete wangu wakanga wana waka watatu iye ni mwana iye ndio chitatu vamwe vacho 2 wakanga vati asi wanga asina kuenda ikoko. Comrade akafanonzani handini chambotoziva akatotorwawo futi akatorwa akaradzikwa pamashopu comrade anga asikabatwika haana kumbotomuona asi akazoziswa kuti pana comrade afanira kutokanganwa sana handiti muchibva pahonde iyoyo makatanga kufamba sei zvadaro handima muri kubvunza nenyaya yekuti kubikira taibikira taiwacha muri kunzwa zvese taiita aina hembe dzavo moapa mopa magumbeza musha wega wega waitobva gumbeza 1 rimunogara kupi ikoko pakauya magandanga ava maitofanirwa kutoti kana ava vaenda maitowacha aya magumbeza aya kuitira kuti vamwe auya vadii wafuka akadini anenge akachena zvavo bhatika hazvizoiti kuti munhu ungoti gumbeza rabva kufukwa nemumwe ndo zvataiita izvozvo. Pozoti rimwe dhei ndandi kutoenda kwababa mukuru ndikati mai wababa wangu namai vandaienda kubainini wavo baba wangu ndichienda ikoko ndina sisi wangu mwana wakwababa munini tiri kuenda kuzotora chinyi yekera tati kuenda kutora chizve ndakutokanganwa ndopatakangonzwa tikufamba saka ina mhino chakaita kuti ndicheuke kudai so ndobva ndacheuka ikati masoja zvikati zvino aitoziva kuti inini ndaitiza andaitomhanya ndobva atoti sangubva atondibata ruoko ndatoziva iwe uchitiza vandibata ruoko zvikazaona kuoninda handi iyo bva atodaidza uyai kuno tobva taenda uri musi wa7 August 77 handiri kanga ndiro ndikadai ndikadya zvakanga ichini zvakanaka sei dhiro randiri kangano takabva tatorwa paipa inini nasisi wangu waya handingakuti na vamwe wiwi womubhuku mwedu imomo nebhuku iri watatiri kuenda iri remamunyoro ndo ratakagandirana naro saka ndobva vangoti uyai kuno tobva taenda tobva tasvika pa rest camp
iyo maizwa yanetsa rest camp iyoyo. Tobva taenda parest camp, tobva tasvika parest camp ari manheru kumapasti 5 muna August, musi wa7 August. Saka taenda paya svikei paya bva vatutika idyai sadza, vabika sadza rebva tapiwa hupfu nesalt nemakebheji nebhizi kuti tibikai bhizi usiku ihoho nguva yatasvika iyoyo. Ndikatangwa mabhizi handidzifariri zvangu, ndodya zvangu chii mavheji. Zvikazi zvikazi takatorwa takawanda nasabhuku munyoro uya muya maitika hondo muya kwatete uku kwakaitika hondo iyeye. Zvadaro tobva atorwa sabhuku uya mwana wake akabva afira ipapo. Iye dhora haizi dhora so akabva afira ipapo ndazocherechedza ndobva adii. Saka baba akaitwa kayake kakunetswa so nekuti dhora wika aitoiva ari muhombe kwetiri twake une mamwewo makoro ndingangoti 2 here kana 2 aiye munhu mukuru. Saka aitoiva haka ari musikana. Ndobva azivi zvoni iwewo mwana wako waibvumira mwana wako kuti aende kumagandanga sei asi atofa. Baba iwe wakanetswa so wakanetswa wakarohwa takatarisa so zvakatirwadza tikati anomuroverei kumudhara panoti arove vana vadiki isusu orova mudhara muchembero wada isu. Ndobva zvanzi izvoni pindai ndomwe munorara imomo vakomana vacharara papi apa varara takangodhivhaidwa kuti vakomana woko vasikana woko vatarara zvedu vatamuka kuseni kwachona ikoko. Zvikazi izvoni endai motakura handii munoziva tumasaga twaiswa jecha mukati so twaiwakisa zvikazi endai motakura vatatakura paya uchigadzira dzimba dzavo dzemajecha idzodzo. Tobva vazoti uyai kuno tapedza tobva taenda 1 by 1 uchipinda murumu muya mami ine cheya iyemo so cheya ika ndo yawaisvika uchienda kobata wabate cheya ikai oti uku kune magetsi uku tinoda kuti titaure kuti gandanga riri kupi ende gandanga iwewe hausi gandanga haumuchengeti magandanga iri pamba penyu okutocha nei manje nemagetsi aya kukupisa nei zvokuti ukasaigona airwadza. Wakakotamira waitobata cheya usvikabata cheya ukotamira kune magetsi ukotama kwaari ikuku okupisa manje kana usapfuma mazvona. Ndopaakadii patakabva tazozi izvozvo zvikazi right chiuyai kuno 1 by 1 kurohwa manje. Andakarohwa nokuti ininika ndaiva ndiine nharo ndaitoiva nenharo dzekuti handiitendi tobva tadii tarohwa paya kusvika paya ndakabva ndazoti ndoridziwa gandanga ndoriziva nekurwadziwa wakamboriona ndikati zuro chai ndakatoriona apa ndikati nezuro chai taitoiva nawo. Zvikazi right akaenda nekupi tikati handi pamatitorera kumhiri kuya akabidza kuya uko kumhiri kwamatanda isata mamunyoro handitika. Zvikazi chizi izvoni zvikazi saka papaina vamwe maiso wemamatanda bhuku mwedu imomo vakatorwa mwana wacho akaenda kuhondo aidhakwa mai ivavo agotanga kuchichipembera ndine mwana wangu mugandanga inini akaenda kuhondo Felix Mtsigwe akaenda kuhondo chichichi parest camp ipapo nekudhakwaka. Saka akabva avhurirwa mvura mai waya papa ine matabha iapo so zikazararai pai mutabha imomo akabvisa hembe asi apa muna August ndimuna August imo musi wa7 August ndobva tadini bvapuhwa chinyi mvura yabharara imomo sibva tapinda mumba vatarara. Mai waya wakazoti paipai rapera zvinochi doro riyera ndobva kwakati chimbori kupiko
razopera mumusoro titori kurest camp ndokwetitori pai pamarange rest camp kasi takaurire chii takatorwa kane masoja tese saka tiri pano anozi mai mutsikwi ivavo mutsikwi yasi wakazoshaika hake ndobva vadii kubva watozi izvoni ava achiroiba asi ye uyu munyoro akarohwa nevanhu vese vanga varipo vakarohwa kusanganisa sisi wangu ini ndakazotozi neumwe manje atoona kutoti kufamba handichakwanisa ndaiva nemiri futi ipapo ndakakura ndine miri wangu pandaiva nawo kufamba handichakwanisa musoja iyena chokwadi akaita tsitsi akandibai majekiseni zvikaziko zvotako kubai majekiseni nekuti hauchafambi miri wese wazvimba nekudii nekurohwa kufamba handichagoni apa kana kudya chaiko chaiko kubata chinhu kudai izvo handisi kuchakwanisa nekuti ndakambozoedza kuda kudii kudzosera mumwe wacho soka ndarohwa manje ipapo ndapandakabva vandamudii vandamurohwa kuenda uko kasi vakutoita zvekugandanga panapa iwewe urikuda kuita zvekugandanga ndati zvamangofunga ndo zvamakuchita kana kundiuraya zvinoitenge zviri nani ndopaakabva andiregera ipapo mazviona ndobva mabayiwa majekiseni ndokumakumba makazenda sei ndopatakagara imomo 7 days tiri imomo zvikasi panapa muri panapa mune zvitupa here tikati hatina tikasitorai zvitupa ndobva ndatodii ndobva ndatotora chitupa checha vese vanhu vakanga vasina zvitupa kuti muone kutodii ipopapo zvakatibatsirawo muone kufamba nazvo kana muchidi yenyu makuenda kudzimba kwenyu nokuti muchasanga kwedu kwakanga kwakawanda masoja aiweko kwamarangi zvechokwadi ndobva tatotora zvitupa edu aya tobva taenda ndobva tobudisa handitauri zvangu pamba pamba itogara varipozve nekuti pai parod ende maganda ngacho aitoziva kuti pamba pazhevayoka ndepemai ndepemasoja vaitozviziva asi avasaiziva zvakuti tatisi vatengesi zvechokwadi taitonyatsi kuda vanhu vaya zvakanakanaka iyo maganda ngavo asi nekuti parod pamashops futi pamashops zvazvo zvisikatoiti zvokuti kana isusu taiteya neyaiya pushopu pai apa pamatanda pamatanda yababa wangu maganda akaimboera achida zvinhu zvemushopu zvekuti izvo fanika fodya akatozwa kuti baba angu aishanda kumutare dairy marketing board aiadhiraivha ichidhiraivha ipapo ichiendesa mukaka muzvikoro kumasoja kupi kupi saka vaitonyatsoziva kuti mudharo yapana ane tumari twake hembe idzi vaitoti gara wakati toda hembe pano makepi tinomada motengera makepi kana bhutsu motsvagira bhutsu ende aitotsvagawo zvechokwadi muchipiwa muchiendesa tichiendesa yepa rest camp yapera imwe yamakazopinda ndeipi imwe Hondo bato yamunoti ai ndikangoti yepa dombo ipapo pendotaura kwaruvhukunze rotozi ruvhukunze dombo iro hapana sikarizivi ndopatakanyatsa kuone Hondo kuti yapisa asi kurohwa here tairohwa zvokuti hanzvadzi yangu yakambotorwawo futi akaenda kuHondo akaenda ikoko akasvika akaenda kuita 2 weeks ariko kwamutsago manje amene kuti muchikuzwa kunozwa mutsago doko akaendawo akangozorohwa pakuti isusu tainetswa nemasoja ka ainetsa zvechokwadi asi maganda anga handidi kunyepa chaingotoda chakati chaingotengwa obva angopuwa Hondo mati ivhukunze paruvhukunze padombo ndo yepamunyoro vanhu zvakadzara ndiye mwamunyoro ndopakafira vanhu ipapo ndopakafira vanhu saka kubva ipapo hamuna rimwe bhato ramakazomhanya kubva mabva kurest camp 1977 kugara mbata tisingagariri ende waitogona kurara panze
nekuti zvaipera ndepekuti aidzika ipapo ogona gara mumwe. Tikangozwa kuti motikari yauya ikai asati kudai suku taitogona kutomuka nekuti waitoti ukasvikirwa uri ipapo waitorohwa taitomuka tobva taenda kana kuti makondiwa kungozwa mota yasvika chete wotorara ipi ikoko nekuti aitodzika pamba kuya apa aitouya pamba totoenda korara panze kunochena kunochena kwakambo makomedzi handi taiuya achienda achienda kwamaita kuti vachiti mukabva mama wacha mablankets kwakazomboya madzimai macomrades kwechidzimai kwakauya hwani aizi Lucy ndio atakaona ikoko kwamarangi wedu ikoko muchiona comrade Lucy sevamwe vasikana makadzwa sei takadzwa sei tichiona mucomrades wechikadzi ini ndikati ndikutsanangudzei nyaya dzangu ka ndakapinda nezvakakura ndiro zvatoda kunzwa izvo ndiro zvataingaka ipapo then zvadaro ndakatomboenda kuhondo kwacho mazvona handiti katika Chimbwido kwamarangi katapinda muzimunya kuzimunya dai muchizo kunozi kushakwe shakwe so ndichitori zvikoro zvadini zvavharwa nekuti kwedu zvakazosvika pakudini pakuvharwa kuti akuchena chinhu chikoro tikatotadza kuenda kuchikoro zvadaroka ndobva ndati nehanzvadzi yangu mwana wawakwa baba munini baba wake nababa wangu ndio vatedzana tikati ngatiende mazvona tobva tatorana nevamwe asikana tobva tati ngatiende Wini Mutsikwi Naline Tishada Sipe Masbera Magika Tsidzira asi vaya mudiki ipapo kupesisa ndini pana vanhu vese ndiri kudya ndiri kutaura ata takati wandei tobva tati ngatidini ndiko taisvika 10 vasikana saka zvatakaita takaita zvezvekutiza pachikoro kuti ngatidini zvino maunifomu ndo akamakisa ndobva tatodaidzirwa kuti kune vana vari kudini vari kuyambuka wabva kwamarangi saka vatori maunifomu vari kuenda kupi pachishakwe paipai ivo pachishakwe pacho pasabu chishakwe ndobva takabva tatodini tatobatirwa ipapo makabatwa nani nemasoja akabva atitora asimidzi manje pozouya futi pamatanda pacho tozoenda pamatanda vakutorai masoja kwaSmith makabatwa mukanzi chii makaintarogiretwa makadzoserwa kumba sei akadzosa kumba zvikazvazviti kuti mudini muende kuchikoro muende kupi kuhondo muri vana vadiki seri takabva tadzoka hamuna kurohwa hatina aipopo hatina handidi kunyeba hatina kurohwa handizi hatichindaiya machiti pamatanda futi pa ndati ipo pamatanda apa dzakatomboridzwa pamashopu futi pakanga paina aya aizi maokisirari ndo akanga auya ipapo saka magana kaimbumwani mamatanda tobva ati hazviiti kuti adini arari muno toda kuita base night base mupai muno ndobva dzaridzwa apa paanga vari kutika imimika iyo maokisirari uyai tinoda kuti mombe dziende kudhibha mombe dzatisikachadhibha saka tinoda kuti dziende kudhibha ndobva akudeidzera chitauriranai mudini muende ikoko kudhibha dhibha raraidi kuzoenda manje ka ranga risema matanda rine dhibha ka poya pamushunduri kune dhibha ndokwaizoenda ikupi ikoko muende kodhibha chii ng'ombe dzenyu ikoko magananga yakataurira hazviiti saka wakasvika kubva wagara pashopo yekwachiradza magananga mayo makuzira raya vasvika kugara paika yakatsidzira yachiradza ndobva aridzirwa ipapo futi hapana akafa hatidi kunyema hapana akafa ndobva vati tiri kuendi kwani kwashunduri kudhibha kuyaka ndokwecharara vanhu vese muye kupi kudhibha ikoko kwamatanda nokwamunyoro mese muende ikoko kwashunduri kudhuze kubezel bridge ndobva varidza manhero achona iyona ndobva vatisa ava bva varamba chidini ichiridza manje mai maokizira raya manje bva vatodini kubva waenda manhero acho manje
aenda manje ikoko asvosvaka asvike kupi kwashundure kuya dzakaridzwa apfuti dzakarira ende wakafa pakafiwa ipapo zvokuti aitozi akasara washoma wakazototorwa neherikuputa watokwara minuti zvakanga zvaita kuti magandanga akanga achipfuura weye saka mahondo dzamakapinda yamunotaura nhasi kuti ndingadai ndakafa ndeipi fanika ivi parufu kunze iyo pakatambwa hondo yakatanga ma1 kusvika kuma7 dzemanheru isusu kubva tapinda mumvura tikazobuda mumvura 4 hours dzakakwana tirimo handina kubayiwa handidi kunyepa handidi kana kuti ndakaitwa sei hapana asi kurohwa ndokwataigara ndakarohwa ikoko ndairohwa nekuda kwekuti apa pamashopsa ataigara sa imiwo maizvimanager sei muchigara masoja achigara ari pamba muchigara padhuze pamashops apa muchibikira magandanga nekuvapa fodya nehembe dzinenge dzavana baba maizvimanager sei izvi zvinhu izvo aingouya ndopetingafamba iri ndichitaura kuti tine hembe dziri kudopa magandanga zvazvisikaiti taingochengeta handiti taichengeta hembe idzodzo woya wadini woto kutochengeta futi kana magumbeza taichengeta aifuka nehembe dzavo dzawaichinja uchitipa tisheka nekuzika chimwe futi chinhu handina kusanganzana nangu nehondo asika moza rimwe gore so zvakazi nemagandanga etoda kupinda pai dhuze kuenda kupi kubhoyera so nekuti mubhoyera iye mubhoyera emuno kwamarangi aingomira varipi yekwamarangi ikukuku handitika saka ipapo aigona kukutaurayi kuti mabhegi aya anotakurwa ana mujibha ana chimbwido mwese munotofanira kuti mudini taifamba kufamba kudarika namarangi ana mafararikwa kuenda muzasi macho anenge achida kubheswa waikupi ikoko aizvo ndo zvatakaita kubikira takanzwa zvokuti asi hatinamboatakwa hedu kana day base rimwe matanda hapana kana night base hapana ngamboatakwa handipa vatengesi vanga variwo sei kwamatanda mbuku mamatanda 1 chete mukomana iyeye akanga achitengesa asi akabva angofa akakurumidza kudini kufa aizi nyama dzavo akafa aita senyama dzavo aitomboita kunge mujibha here aishanda ndio zvaiita manje but vakakasika kudini kuonekwa akatofa haana mbotora nguva nekuti vanhu vakakasika kudini kuzviona kuti munhu muye mutengesi akaona nemakomuredzi hatombozivi kuti akaendepi kana kuti akadii kana kuti zvakafamba sei hatombozvizi kana wabereki wacho nhasi unawazivi kuti zvakafamba sei sai vanhu sevanhu ndimakazongoti akaurayiwa takaziva kuti zvasi chairi munyika muno kana kudzoka pamwe akaenda kumozambiki kakanu hai haana kupinda haasi aimboenda iyeye zvazvisikaiti zvazvisikaiti kuti aendi handiti so vanzvadzi pamagandanga makomuredzi vamakashanda navo muchavatakura mabhegi muchavabikira mbira sei gandanga ramuchiri kurangarira ramunoti rakanga riine ushingi ndikomuredani chopu nashuwa ende wairowa futi zvezvekurowa magandanga acho futi akanga aita zvinhu zvinenge zvavasikafaririso aitorowa magandanga kurova aimupa zvaaida zvacho zvese aipo anga ine ushingi iwowa noumwe aizi Bomba Mukwende na mamwe achita kuti akangana mwanangu handiri asi kuziva zvangu kuti magandanga ariko akawanda handivoziva akawanda seriki kwana mujibha vamakashanda navo muzoti mujibha ningaita akatumwa kunotyisa aiti ndinoenda achidzoka hapana ana mujibha wese wekwedu waitoshanda uchienda uchidzoka bana mujibha wese takashanda nawo pakanga pasina mutengesi
kana ana Chimbwido pakanga pasina mutengesi. Paiva pasina. Saka kwaiye 1 year chete. Iyeyo akanetsa. Pozouya iye wacho kuti anetsika. Pane baba umweni waizi Magodo kwedi ikoko. Pakatororwa tete yangu futi pamusha pawo. Saka mukomana aishanda ipo paMagodo apa. Ane shopu futi paMatanda. Itoripo so. Ndiye wakanga aimbofamba naye. Baba wechikuru. Vanga vati kurei. Aimutengesi. Okay. Vanyapiwa chigoma vatengesa? Ndizi. Pozouya baba mukuru wangu inini. Mukoma wana baba wepa Rudzi pawo. Akatofa izi Matowe. Gideon Matowe. Niye utengesi akadyiwa nembwa haana kuigwa. Baba mukuru wangu iwawo. Havana kusvika waperi. Havana kumboigwa. Vakatengesa zvisho? Vakatengesa. Vakatengesa. Ndokubatwa. Aitogara nezviufa. Aitogara nazvo. Saka makazoziva sekuti bamukuru vane chiufa? Zvakatobatwa. Nechiufa chacho chikatotorwa. Ndovachedzwa kupesa? Akatongotorwa pamba manheru. Ndobva atongoenda naye. Vangomuurayira mubhuku maMatowe mwacho imo. Saka vati aiwigwi. Hanzi avigwi? Kurigirai zvakadaro. Akadyiwa nembwa nemakondo. Baba mukuru wangu Gideon. Saka mabhonzo akazitwa sei? Zvavangosiya? Hatichatombozozvizivi kuti zvakafamba sei. Yana baba ndiwo vanotozviziva. Handiti. Aiwa, tinotenda vahanzvadzi. Meseji yamuda kusiyira magandanga vana Chimbwido vamakafamba navo, vana Mujibha nemhuri yeZimbabwe iri kukuonaiwo nhasi mai Matanda nebasa ramakaita nguva yehondo ndeyekuti chii? Ini ndingotika kwavari kana vachiri vapenyuwo zvendiri. Ngavangoramba vakadini. Vakangodaro vakangoshinga kunyimwa kwetiri kuita zvedu mari hazvina basa. Asika kwavaramba vakangodini. Vakangoshinga. Nokuti takatambura. Kuti tishatizve idzokeka kune vamwe vanhu ka. Zvakaoma hatichatombozvidiba. Takatokwana izvozvo takatoita izvozvo zvakakwana nokuti takashanda. Takashanda. Waipihwa kudai sona hembe yakudi yakubva rakatsauzi ita so zvese tichita. Handitika. Aiwa, ndira kutendai vahanzvadzi. Mavanzwa mai Matanda avo tototi vakaopareta vari kubocha mubhuku maMatanda. Sekutaura kwavo vatiwo musi wa26 December 1976 havakanganwe chiitiko chakaitika pamunyoro apo pakamuka hondo vakazospenda 4 hours vari mumvura ndokuzobva vakuenda kumba. Vanotiwo zvakare imwe nyaya yavasingakanganwi pazuva ranhasi tichitaura yakaitika musi wa7 August 1977 apo pavakatorwa vakaendeswa parest camp nemasoja ekwaSmith ndokurohwa ndokutochwa nemagetsi. Vakazosvika even pakutorovawo mumwe musoja vakuti imi ndarwadziwa kana zvichiita ndiurayei. Vakazogara ipapo for 7 days asi vanotiwo vakatozonzwirwawo tsitsi nemasoja iva zvakare ndokuvabaya majekiseni. Musoja chaizi Mandaza. Mandaza. Sekutaura kwavaita ndokuzobaya majekiseni naMandaza. Ndozvezvimwe zvezviitiko zvavasingafe vakakanganwa. Chirongwa chevana veZimbabwe, chirongwa chemwana wevhu, icho chatiri kufamba tichiita hurukuro nevarwi verusununguko, vana Mujibha, vana Chimbwido, avo vakasungirwa zvamatongero enyika kuti musiyewo nhoroondo yenyu. Mhuri yeZimbabwe igona basa ramakaita. Timu yedu inotiyo Elizabeth Nyaguyo, camera person, producer of the program Frank Wesere. Ini zita ndinonzi Robert Tapumane. Rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. Kwanhasi toti chisarai. Newsbeat TV.
taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.